Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bana mama muri mwero. Bana mai Maria muri mwero. Sisa kuti muri mwero saka mumutsa kata. Maria muri mwero. Bana yake kana Maria. Na mai Maria. Bana baba ino tendekere. Haleluya. Kuna mzuri na maji. Kuna mali wakati ndio mali yasha. Baba ndio kuna maji kitu shule kwa watu. Baba marunga yelisho wa masimba. Hakuna drama. Hizo za mnenge matendea ni kwa yakafanya. Yesu yakafanya. Baba ndio kutendai. Zose chata wale shoma masimba ose ziki kote zeni kwete zikubwa zangu wa masimba ose. Nekuti mulimo ali nana, mulimo ali wanokona. Baba ndio kuna maji ipanye Mungu aisho wa masimba ose. Chipewa mbili mzose muri isho wa masimba. Anezele wodzwa isho wa masimba. Nemusita ni mroba ya Yesu. Amen. Amen. Anzi nishukura mwai. Kaneringo ya tiri neketa buzi. Vakange vale panguva yekuti vale kuti vanosvika musvitsa tsvene. Ndokunge vachida kusvika musvitsa tsvene. Asi zvisinei hazvo Maria azowanikwa ave nepamuviri. Asi Josefa achiti ndichafamba kuenda kumba kwatatezvara ndichinotora mhandara yangu. Asi Maria akanga ava nepamuviri. Zvinotendekere zvona mama. Tisati taenda kuti mweya mutsvene. Nekuti ndinoona ndakatozoita opoziti tsvakidzo dzangu ndinoti aiwa izvo hazvisi kufambirwa panyaya yekuti zviri kuitika panyama, nekuti panyama chaipo hazvitambiriki. Hazvitambiriki. Vana baba, zvinotambirika here? Zvanzi Josefa anga ari majekobheri havakwanisi kutaura mwana Josefa kuti haiwa izvi zvaikwedza ndikwanise kuti nditambire zvakadai, but vakafunga kuita chinyarari. Ari panguva yekuti ari kuita chinyarari ndiri mweya mutsvene kubva wazvirakidza. Ukati aiwa ndini Mwari wamasimba ose, zvandatendera hakuna anoramba. Haleluya. So ndiripo muzuva ranhasi nini kutaura kwatiri isusu chechi kuti iya iri nguva yamai Maria, iri nguva yaJosefa, mutendo wanhasi unosara wakamira papa. Zvava kuti tifambe tisi ipapo ipapo kuti iri nguva yanhasi maipodza mazuva mana uyu ane pamuviri. Komana wake ari kuuya chomudhuruwe kuti azobvisa pfuma. Tipachamudirika here apa. Uye muchatenda here mwana wenyu mukomana nemutambadzo kuti achitora mhandara iyi. Ikunzi mhandara asi ava nechi pamuviri. Ndoda kutenda Mwari yekuti mukuzvitsvakiridza kwandakaita ndakaona kuti aiwa zvepamweya ndezvepamweya. Amen. Ndikaone zuro ndichizvitsvakiridza kuti ndanzi ndiparidze ndichitaura nyaya iyi. Ini ndiri mukomana zvinobuda here, asi ndaona kuti aiwa ndezvepachi ndezvepamweya. Ndoda kutenda Mwari pane nguva nekuti ndoda kuti muzwisise chinhu chinonzi mweya mutsvene nekuuyo uri panyama.
zvamunofunga inimi kuti ndo zvaanoita Mwari nenguva dzakafanira zvisizvo zvaanoita. Ndoda kuti ndisimbise nditsidze mamuri kuti kutenda kuna mabasa kunobuda. Nekuti dai iri nguva yedu inwe sekuru vangu vakaita kuti mai vangu vaikwanisa kuzviramba kuti hazvingaiti, asi nechikamu iye semumwana iye wakaramba iye ari mudumbu iyeye ndiye mwana asunungura nyika yose. Ndoda kuti uzvibvunze uri pauri iwewe pachako kuti ndiri ini nguva iyi zvaindisiya ndiri papa. Muri baba kuti maisazosvikere kusvika panguva yaJosefa ichizobva yazobudiswa muchitozozvizadzisa ndiri namudera mberi kutaka iveni patombobizekuzi mweya mutsveni ndaigona kuti kushinga kutukura nekuti ndinotodawo simba ramweya mutsveni wacho kuti ndibatsirwe ndizvivhuri nekuti ndiri panyama ndikwanise kuzvivhuri. Ndoya zvekare pane shoko rataurwa rekunzi Josefa achinge aramba zvamuremerawo akazopiwa dziri hope kunzi no Josefa mwanangu, chitori chipo chandakupa ichi, usatye zvako kutora mudzimai wako nekuti ndazvitendera. So ndiripo nhasi kuti vana baba tichamira here saJosefa anozotaura kuti nekuti mweya mutsvene watendera neniwo ndakuvuma kuti zviti. Nekuti kana dziri mhandara mai Maria handina kuzwa zvakupa vakadzi vakaramba kuti vagashire pamuviri. Mai Maria vakagashira pamuviri tichibva tapamba tiri ipapo kuti nemiwo vasikana kana Mwari achinge atendera tichishandiswa naIshe Jesu kwete nepamuviri poga asi mwana nenzira dzakasiyana siyana. Amen. Nosirwa namukoma tutsi panapa vachiti uyai kwayatendere Mwari, uyai kwayatendere Mwari, nokuti ngatishandisikei vanasikana. Kune mhandara dziri kunze uko dziri kubvuma kushandisika ende dzichishanda dzichiona mbairo. Wakomana ndizvo zvimwezvo. Ndimaona Josefa kuti muchatendera here mweya mutsvene kuti azokubatsirai zuva ramangwana, muchabvuma here muzuva ramangwana kuti mushandiswe zvakaita Josefa, kuti mhuri yekwenyu inimi moga nekuwanda kwamakaita wobva wasarudzwa uri mumwe chete. Ndatiufambe nzira dzaShe zvinotendereka here kuti ngatifambei nzira dzacho, ngatibvumei zvatinotumwa naShe. Nokuti zvaunofunga iwe panyama sati izvo zvekudii zvirikufungwa naJehovha. Kana akagona kukusika kusvika wepauri apo kuti wane 28 years, nhasi wozokwanisa kumuudza kuti handikwanisi kuti ndisare, handikwanisi kuita basa renyu. Ngatidzambise pfungwa wedu vasikana vakomana vakaratidzwa simba romweya mutsvene rokuti Pauro nekuziva kwataita tichidzidziswa muri muhistory yataidzidza yaPauro. Mabhaibheri tichidzidza bhaibheri tichibva kupuraimari taidzidziswa kuti Pauro akatozoshandurwa. Pauro nekuziva kwataita akatozoshandurwa akave munhu waShe asi yave mhoti. Saka ndiri kuti muzuva ranhasi imi mai, imi baba, mukomana, musikana, bvuma kushandurika nekuti Pauro paakanga akanzi ashandurwa apapo aitova ari mambo. Tozvinava muprofita. Ndoda kuti munzwise chinhu chimwe chete pazvinhu, kuti hapana chamunoita muzuva ranhasi uchizviti uri muKristu
tisina kumbobvira chataurwa nechiprofita. Whatever chaunoita chiri munzira dzacho chinodzoka nechiprofita. Kuna Paulo kwakanyanya chiprofita zaramba haana kuramba, asi aiva aine kunyunyuta mazviri, asi akazvitenda kubudikidza nechiprofita. Shoko rangu apo rinobva razotaura kuti zvakaitirwa zvose kuti zvizadzikise chiprofita. Vana mai vasikana, handinombobvira ndanzwa pakanzi Maria uchasununguka uchaita pamuviri pemwanakomana. Ndobva ndambonzwa nekwatiri. Handina pandambonzwa pakanogwa saizvo, kana paripo zvapo handizivi hatirambi profeta. Bhati rangu handambobvira ndataura kuti akazoma nyakwatete kunobvunza kuti ite zvinokodzera here izvi kuti ndiitiswe izvi zvakuizvo vachidikanwa kuti twitiswe. Saka ndoda kubvunza inini ndichiti chiprofita kana chichinge chauya mumba menyu chatiwanei? Ndichaziva sei kuti chiprofita chiri kushanda pamberi penyu? Nekuti tinouya kuchechi svondo yegeka tobva tadzokera, asi Mwari vari kutoshupika kuti zvakuda kutaura inini izvezvi ndotaura nawo sei mwana wangu, ndoda kuti ndimuudze kuti nzira yauri kufamba iyi isaniwe, asi hauna kana nzira dzako dzakatodzana naMwari dzekuti afambe nenzira iweyo kuti hano ndichatuma baba Goto kuti vakuudze kuti Mwari ati zvakati. Nekuti baba Goto vangu vaiva vachindiudza inini ndinotanga kufunga kuti iye mudhara yakati kuzviti, asi hauzvizive kuti Mwari vakutumani panguva iyoyo. Josefu akaitwa zvakanaka zvakaitwa dziri hope, haana kuenda kumaprofita. Zvichireva izvo kuti panguva yedu yedu ino yatiri zvinombo chikonzi mutende uchifamba tsoka dzako dzakanaka, chiprofita chinofamba kwauri. Uye Mwari vane nzira yavo yavanokwanisa kutaura newe isiri yehope. Izvezvi patiri pano ngatingoite munamato wekuti Mwari, ndinokumbira kuti musi wandinotadza wauya ndinzi ndafunda kumba ndaikuti hana yangu iwoyo muone kuti tinopakunde uye tinoitire zvinotitisa Mwari. Iwoyo munamato mumwe chete iwoyo kuti Mwari ndiri muKristu, ndiri muIngirandi, nekundisarudza kwamakaita ikoko ndinokumbirawo Mwari kuti pese pandinonzi ndinoita chakaipa pese itai kuti hana yangu iwoyo. Zvoreva kuti hatisi kutya zvinhu, tikuuya kuchitendero chekuti nekuti ndini baba makonga saka ndinofanira ndisvike kusvono, asi tiri mutsoka dzaMwari. Tichazosarudzwa here muzuva ramangwana sezvakaitwa Josefu? Tichazosarudzwa here sezvakaitwa Maria? Tichapiwa here chiprofita sezvakaitwa Paulo mangwana? Kusatenda kurimo matiri isusu makuti, nekuti kushingirira kwese kuti chiprofita chose chaitaurwa nekuda kunyatsumudza zvese zvaiitwa apa izvi yanga iri nyaya yekuti vanhu havasina kutenda kuti chiprofita chirimo uye mwanakomana achazvarwa. Asi zvakaitirwa kuti Mwari vazadzise chiprofita chavo. Muupenyu hwako iwewe tiri pano zviripo zvizhinji zvoda kuzorwa naMwari kudai so, kwete kuti iwewe uende mberi kana kuti upfume uite pfuma, asi kuti chiprofita chavo chizadziswe. Nekuti nhasi dai ndikaswera ndatenga motikari nini handichatombotifunge kuti ndiMwari. Nepoi Mwari vari kuda kuratidza kuti ayewa ndikana ukuona wakafamba nzira dzaifamba uyu yaindirumbidza ndisine nguva, ndosaka ndakamupa ruzivo. Wani mini wacho handichakwanisi kuti ndimire nditaura kuti hano, ndosaka zvinzi kune matestimoni. Vanodawo kutendwa Mwari vaya. Amen. Vanodawo zvakanyanyisa. Amen. Kutendwa kwaunongoitawo iwewe ndokunoda kuitwa Mwari. Amen. Uri baba chaiwo ukatenga ukanzi watenga sutu yeKrisimasi yatatasana nayo ichitengera mwana kana kuti watengera here.
akasauya akati ndekuti tabinozomutuza kuti chingodzokerwa kuna mai ungosvika kuti anomai chiprofita chinenge chione asi ndinotenda kana zvakuremera usi kuziva kuti zvichakusvitsa papi nechiprofita chacho chikumbira kuti mai chindivhure kuti maziso vaprofita vetaura kuti zvinouya nenzira dzakasiyana siyana mwari anotaura nesu nenzira dzakasiyana siyana ndikuzoti nhasi maingirani ngatiteererei ngatinzwe izwi ramwari tisati taita zvatinoita ngatinzwe izwi ramwari hatibvumei kushandisika tinorovani ketekese rine rubvumo pane parakatozombogunzwa nakapachikomo panapa anoshaya kana zita rako ndinonzi asi ndokukura ikofamba naro isusu maingirani rine rubvumo ndopaya pamunozona takuti chiprofita chikasafamba kuno mangere zvonzi hakuna chiprofita tobatenda umachichayetinzana kuti mangere hakuna chiprofita chiprofita chinobva kwauri iwewe wakazvindirira pachako kuti mwari tokumbirawo kuti zvakadai chindiratidza yapadodii oraiti vanamata kuti mwari ndiri mudambudziko rakiri anotaura newe sei mwari wacho ukamuvhurire regoni kuti ngatendeuke patsoka dzedu tsika dzedu dzatinofamba nadzo ngatendere mwari kuti vatishandisa chandinoziva hangu ndechekuti semunhu wenyama nenguva yekuti anyatondiomera kundiomera usakaukezizera ndopandinofunga kuti aiwa ndachiomera kuna mwari kusvino nenyaya yekuti ndine nhamo yandinayo isodzinenge ipakuti nditochemo asi kuti zvinhu zvakanaka atichiuya kutereke totenda mazvita mwari zvakadai zvazoitika asi zvamandipa zvizhinji zvakawandisa ndochita seinhamo kutendiwa nhasi takamira pakutadza kutobvisa yechadhini chaiyo ichaguma isiriyo timunofara krismas ande tinodye mari dzedu dzekrismas aisiriyo yatinayo nhasi tine rubvumo kushandiswa namwari sekushandiswa kwaitwa paulo sekushandiswa kwakaitwa mai mariya josefa jesu wacho atisonzi avepo hanzi kuvaroma vaverengwa panapa hanzi kunodanwa vanotenda harina kunyorwa kunzi panodanwa vanotenda asi chanoziva ndechekuti vanotenda vanodi vanodanwa vofara zvavo vari panapa vechidiki panapa vakutamba panapa vakadanwa voridza zvavo ngoma vari panapa pavakadanwa voimba vari kukoma tutsi vakadanwa ngatisimudzirane makristu ngatisvike panguva yekubvuma kushandisika nekuti bhaibheri ndiro ratinofamba naro zvedu tinotodza tsika dzemadzitateguru edu anova iyo bhaibheri iyoyi shoko ramwari saka ndikuti ngatiteedzei ngatifambei munzira dzamwari tochinzwa kuti mwari vacho vari kuti kudii haleluya haleluya haikuchikudarikayo amen asi ngatibvumei kushandisika ndonyaya yandingori nayo muzuva ranhasi iyoyo yekubvuma zvizhinji zvokuti tokwanisa kuita pane vanotoita vari kuseri uko muingirani muno matiri muno vanoita vari kuseri havatombobvira vataura kuti ndo zvatazoita izvi vanobvuma kushandisika vari kunze uko ende vachishandisika zveshuku
ndopatakamira nhasi. Taura kwauri wewe mumwe chete wekuti unozvida ine mweya wacho mutsvena ndimbounzwa. Chizvibvunzwa kuti wakaudana here? Kana kuti nzira yacho kutaura mweya wacho mutsvene ndiri. Mazvita here ndekunditeerera. Ine vangu ndinoziva kuti ndotaura navo sei. Ndiri dunga munhu ndakazvimirira kuti ndiri wani ndakadai. Ine pandinonamata kuti youth ndinotombonamata kuti nevandinofamba navo muyouth kana kuti vana baba vana mai vaya vanopapadzira ndinotombonamata ndidara kuti ndinenguva yekuti ndozvimirira ndikudei. Ndinoda kukomborerwa darika munhu wedu. Ndotoda kukomborerwa ndiri wani. Ndotozofungawo kuti hano kunana mai vakatibereka asi ndatombonyira ndikudei. Ndakazvitaura gore riya reChristmas iri ndichiti panodamburwa rukuvhute rokubva mudumbu ramai uchidamburwa kunzi azikanwa kunzi Rubeni Chigero manesi atora akadambura. The moment yaunochema zvakureva kuti twaituma mai mudumbu kuti ndikuzwa kuda mvuni hazvisisi. Zvakureva kuti kubva ipapo ndokwava kutanga kuzvifambira. Fuzi kwandike tinotaura kuti 12 years wobva waenda unobva pachigosimbiswa asi unotanga kuzvifemera paunodamburwa Chigero. Saka ndikuti mukufamba imomo kubva paunofamba ipapo unongochinzi varegerere havana zvavanoita ndekuti urimo mubhaibheri wekunzi mwana mudiki woenda kuna Exodus 20 wobva kuti aiwa varegerere havana zvavanoziva wobva wasimbiswa. Vane vachiusunda akapa pachikomo kuti aiwa kana mumwe munhu ngavachisimbiswa bhozimu akura ave kuziva. The moment yauri wewe wabhabhatidzwa wasimbiswa ndonguva yaurikuzvisa pamberi pamai kana mai havachamira. Saka ndikuti ngatinatsurudzei nzira dzedu. It's never too late. Zvinongondi kufema chete, it's never too late. Amen. Ngatinzwei kuti Mwari vari kuti baba mugomba fana kuti afadzwa ita zvakati. You never know pamwe ndiMwari kwavanotaura nemi sei. Iro bhaibheri rakataura ndikaona ndinoko. Ibhaibheri rakataura ndisini. Anoona Mwari chaiye ndinoona ndakambozwa ndakaona Mwari akataura. Kuona Mwari mo. Kwete nekuti munhu akaipa. Hazvikodzeri kuti umuonere kubwinya kwake. Saka chitenda ukanzi chidai nevakuru. Handi bhaibheri ndo zvarinotaura zvakare. Amen. Kuti remekedza vabereki, remekedzai vakuru avo. Iyo Exodus iyo 20 iyo. Ndo zvainotaura. Amen. Saka ndovateerera. Handisi kuti inini vechidiki regedzai kuteerera vabereki venyu nekuti makura 12 years. Ndakudaro. Asi ndikutaura kuti wakuzviitira zvako wega, uchifamba mutsoka dzako wega nekuti wakura 12 years. Chiingirani chatakadai. Ende chandinonzwisisa ndechekuti doctrine renyu iroro ramunotendere changu. Wanzi tapinda imomo tofanira kutedza pandinongoripotsa chete ndo pandatadzira Mwari. Nekuti kumeka ndisa izvo zvatinoita munhu. Amen. Kuroma izvo zvavanoita munhu. Vane nguva yavo yekusimbiswa nenguva yekubhabhatidzwa. Asi isusu redu andike ndinoti tapa tokupedza. Muchizi ndo patakazvisungirira ipapo. Zvamunonyora pamastatus zvakuti hai inini ava zigona ndike. Ipapo. Tinotenda. Vavazoditira zvakanaka.